This is a very unfortunate incident. Nyaya iri pano ndeyekuti vana zvino vaburitswa mutsaona iyi yakaitika kuno kuPenalonga va8. Tiri kuramba zve tichingokurudzira kuti nekudhimanda kuti vana mirai kupinda mumakomba. Some of them are getting into really dangerous Mashoko ari kubva kuPenalonga haafadze zvachose sezvo pari kutaurika panapa kuti kune vechidiki vanokwana vasere vakafira mumugodhi kunharaunda inotaurwa kuti migodhi mizhinji iriko ndeyaScott Sakukwanya. Mumakore maviri kana kuti matatu adarika aya pakambobuda nyaya yainongedza Scott Sakukwanya kuti ari kushanda nevamwe vakuru muhurumende kutsikirira nyaya dzevamwe vanhu vanonzi vakatsakatika mumugodhi wake kuPenalonga ikokoko. Nhasi pane nyaya imwe chete iri kunongedza kumigodhi yaScott Sakukwanya kuPenalonga uko kwakatsakatikira vana vanokwana ivo vasere. Pari zvino mukuru anoona nenharaunda iyi ari kutsanangura zvakaitika, ari kuti pari zvino pabuda vasere paine fungidziro yekuti pachine vamwe vari pasi. This is a very unfortunate incident. Nyaya iri pano ndeyekuti vana zvino vaburitswa mutsaona iyi yakaitika kuno kuPenalonga va8. Tiri kuramba zve tichingokurudzira kuti nekudhimanda kuti vana mirai kupinda mumakomba. Some of them are getting into really dangerous shafts. Some have timbered ones, but you can see that even the timbered ones, there is now need to be very careful and to make sure it's safe to get down there. Otherwise tine urombo kuma families varasikirwa nemhuri varasikirwa nevana. As government we are going to make sure law is enforced. Illegal mining which is rampant haidiwe.